officer, vapwanya moti yangu, pwanya. Aiwa ndo vanhu vatisingadi manje wao. Aiwa officer, violence. Marights vandalism. Aiwa tofana marights emunhu wese. Aiwa pwanya moti yangu. Ah ndo vanoda kusungwa. Aiwa vanoda kusungwa. Wangu. Ava vana vasungwe manje. Kuva kaita sei officer? Oi. Officer. Unotisvika wangu. Asi kana newo. Democracy unonyatsa kunzwisisa. Saka marights angu ndapi officer? Aiwa wangu kautaura zvemarights. Nguva yeCovid ino uri kuunganidza vanhu. Kupane vanhu vari kuunganidza vanhu. Aiwa upikisa uite nharo vane kodzero dzekukurova mhani vanhu ava. Chiro unorohwa ukafa zvikarova voruzvinzwa. officer. Udza vanhu vako varivheze mota mubve panapa. Nditokubatsira ka. Kwese ungaunganidza vanhu nguva yeCovid kuunganidza vanhu. Ewe vari kuexpressa marights haumanikidze vanhu kuti vakuda uzvinzwa. Imbai hande. Knees and toes, head and shoulders, knees and toes, knees and toes, knees and toes, muru. head and shoulders, knees and toes, Ande mururo. knees and toes, head and shoulders, knees and toes, knees and toes, Mururu mani. knees